maita henyu tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Kuno nhasi tauya nechirongwa chiri kukotsverwa neministry yedu inotarira zveupfumi, kuvandudzwa kweupenyu mukati menyika yedu. Ndo yatipa chirongwa ichochi. Chirongwa National Development Strategy 1 chakambokurukurika, iye zvino taenda pachidimbu chaicho. Saka nyaya iri pano ndeyekuti tizive kuti zvaitwa ndezvipi, zvatinoshuvira ndezvipi, zvinobata zvinhu zvakawanda, magetsi, migwagwa, utano, zvine zvimiswa zvakasiyana siyana. Mukatarisa kumberi uko vanogona kuverenga vari kure vanotozviona zvimiswa zviripo. Saka imimi munenge muchitiudza kuti kunoku tiri kutaura nezveku Insukamini. Mukatiudza zvedzimwe nzvimbo ndiko kunonogadzirwa ikoko. Isi tinoda kunzwa zveku Insukamini. Asi regai nitore mukana uno wokugamuchira vatafamba navo, vadare vedu vari pano pamberi pedu, nemaministry officials vari pakati pedu. Tinovatenda neminzwa yekugashirwa. Asi ndakuvati vatiudze mazita avo nekuti vanobata sei kwavabva. Ndafara zvikuru. Zita rangu ndinonzi Tinaro Blessing kubva kuMinistry of Finance and Economic Development. Ndo ministry yedu yehurumende inoona nezvekuvandudza upfumi hwenyika yedu kuti tikwanise kuva vanhu vanoraramawo zvakanaka tichiverengwawo pane dzimwe nyika. Ndatenda. Tinokutenda inovepo. Mazita zvinafundo. Ini ndinonzi Engineer Shenje, ndinoshanda ndiri kuMinistry of Transport and Infrastructural Development, kudepartment inoona nezvemugwagwa nemabridge. Mufaro wangu kuva pakati penyu tichikurukura kuti zviri kufamba sei, uye zvakare ndikuzivisa kuti road yeGweru Lower Gweru ndeyedu seMinistry of Transport. Ndatenda. Tinokutenda inouvepo. Makadini vagari vemuInsukamini. Ini zita rangu ndinonzi Tongaita Rubona. Ndinobva kuReserve Bank of Zimbabwe ndokwandobata ndiri. Tauya kuti tizokurukura maererano nekufambiswa kwemari, kushandiswa kufambidzana kwatinoita nemabhengi, pamwe chete nekuti mitengo isaramba ichiendera mberi nekupengereka. Ndatenda. Tizozva uchirei maoko. Timbonzwa baba ndo mubvunzo wenyu. Kuno kuInsukamini tine dambudziko renyaya yekuti vanhu vane dzimba kuno havana ma-title deeds. Tinoti hurumende yedu yaMnangagwa yakapa vanhu ma-title deeds kuEpworth nema-informal settlers. Tinokumbira kuti vanhu veInsukamini vabatsigwe vawane ma-title deeds nokuti vari kutambura. Ndatenda. Mashoko akanaka ekurudziro, zvaitirwa vamwe zvinoitirwawo vamwe. Ndiani mumwe ane chishevedzero? Taura yenyu. Ini ndinonzwa sekuti mubvunzo wabvunzwa namai vatanga kutaura unaodayirwa. Ivo vati zvoni tinoda kuwanawo mari, kureva kuti zvanzi zvinokumbirwa. Isu dhamu tinaro, irrigation tinayo, makoldroom akavakwa, kanari iripo. Vari kuchema nemaloni kuti vakwanise kundotenga mbeu nemafertilizer nezvinoita kuti vagozoita something. Ndo zvandanzwa ameno kana ndakanganisa. Ndozoenda pechipiri peroads. Tinotenda chaizvo hurumende nekuti rangarira parodhi yedu. Asi kanaiva hama dzangu, shuwa pamakasiya pacho imi mafamba mapaona kuti tinzi next year nemvura ikangonaya munhu anofa ari maambulenzi achienda bhazi ranga richitofamba nevhiri rimwe chete patauya kuno. Kuti kwanza hakuna madoctors kuno. Munhu anotofa chete pachibhoranapo kusvika kubirthday ari mumota achizama kunowana help. Taikumbirawo kuti mungoisa henyu mavhu chete. Zvinoita ngoti panonaya mvura vanhu vakwanise kufamba, asi tinotenda. Ndizvozvo mashoko akanaka iwayo. Ndiri kumbotora mubvunzo asi baba Mashonganyika, pane mubvunzo wabvunzwa wemaloni wandichauya pamuri. Ngavabvunze zvavo. Kana tichitarisa National Development Strategy 1 inokurudzira development of digital technologies, of which kana takutaura nenyaya dzema-digital technologies tikutarisawo ma-digital currencies, tichitarisa kuri kuenda nyika yedu. Tiri kuona kuti vanhu vadiki vazhinji vari kuita kubatirwa panyaya dzema-cryptocurrencies, tikatarisa ma-Doge coins, zvese izvozvo. Because vari kuda kuita get involved in these things that have to do with digital currencies. Yet munyika medu atina, niza kuluma ngesindebele sichona kuluma.
elizweni lethu asila ezomthetho ngingathi ama-legal structures, existent legal structures akula agavena ama-digital currencies. Sikakhangela even i-Africa yona ngokwayo, it's moving, ihamba is embracer ama-digital currencies. Njenge-example, sile African Free Continental Trade Area, khathesi, they are embracing esikubiza sisithi yini yi-Pan-African payment system, which is a digital method esibhadala ngayo anti. Kodwa thina eZimbabwe asila imithetho ekhangelana le ndaba zama-digital currencies. Mubvunzo wakabata vatoutora kare takutowisa ku-RBZ. Taura yenyu baba. Isu ku Reserve Bank pamwe chete nehurumende takaita maprogram ekuziva kuti kuma irrigation ari kuvandudzwa nehurumende kunotodawo vanhu vanoda kuti vawane mari dzekushandisa. Zvakadaro pane mabhanga mairi akaiswa nehurumende. Rimwe rekutanga ndo remadzimai inonzi Zimbabwe Women's Bank. Ndinodaira kuti vanotori nebranch muGweru. Kozoti rimwe rechidiki Empowerment Bank rine branch futi muGweru. Saka mabhengi iwayo munokwanisa kuenda ikoko, munoita ma-accounts navo. Kana maita ma-accounts ndo kuti mugokwanisa kuzotsvaga zvikwereti ikoko. Now chimwe nyaya inonetsa yatinoziva inyaya yekuti zvibatiso iya inonzi collateral nechirungu ndo zvimwe zvinonetsa. But kana muri mu irrigation scheme munotorera vanhu vanotozikanwa vanoziyana mese. Saka munogona kuita anonzi magroup amobatana muri kana vashanu kana 10 chinda makadaro monokumbira chikwereti muri group. Saka kana muri chigroup makadaro muchaona kuti mumwe nemumwe anenge achiita chibatiso chemumwe. Saka zvinokubetsera izvozvo kuti kunyange musina zvibatiso munokutogona kutongoti munotori zvibatiso pachazvo imi muri mugroup imo munogona futi kudi kubetserwa. Mashoko akanaka echenjedzo eraviro. Mazvinzwa mbuyaka anzi kuziva mbuya huudzwa. Taura yenyu mkwashangu. Alright, ngizaphendula umbuzo ubuzwe ngesindebele. Yebo. Kule ndaba yama-digital technologies edikhulunywa ngayo lapha, kukhulunywa ama-cryptocurrencies. Ama-cryptocurrencies singathi sincedisane lapha ukuthi si-explain indaba yama-cryptocurrencies. Ama-cryptocurrencies alabheka, singathi sikufake sithi ungahamba kuma-cryptocurrencies ungavele uluze imali yakho khona ngale awula muntu ongakusiza. But xa sikhangela ama-currencies ama-central banks like i-local currency ungaba le problem you come back to the central bank siyakuncedisa. So i-problem ama-digital technologies labo abo-cryptocurrencies. And then thina as a bank asihlalanga sikhangele nje ukuthi ama-cryptocurrencies kwezinye izizwe asesetshenziswa. Sile research siyayikhangela indaba ema-cryptocurrencies kule department ele fintech elikhangela izinto ezinjalo. But okwakhathesi asikavumeli ukuthi ama-cryptocurrencies esetshenziswe. Asisithi sodwa esile position enjalo. Ama-countries amaningi akakuvumeli ukuthi abantu besebenzise ama-cryptocurrencies because awalabheka. Abantu bangikhona aba-issuewayo abaziwa. So kule zinto eziningi kumele sizikhangele ngoba thina siyabe sifuna ukuthi siprotecte izizalwane nxa besebenzisa imali kumbe ama-digital technologies. Tinotenda kumhinduro yakabatana nayi. Ngiyabonga kakhulu mkhwenyana. Baba vanga vachitsanangura mwana uyu anga achitaura umarimari huriko hwamazuvano hweumhizha hwamazuvano ndo zvatsanangurwa nemukwasha kuti zvimwe hatingotanga kuzviakira nekuti zvinenge zvisina kakukuchengetedzai. Mari yenyu ikawana chaiwana hauna kubatsira. Saka pari kuitwa uongororo ndizvo zvoga
pari kuitwa ongororo netsvakiridzo kuti kana tozvitangawo topinda pazviri ukawana chakukanganisa une kwaunoenda kunobvunza kuti nhoroondo yangu yanga yakamira yakadai. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani nevateereri tiri kuno kuInsukamini kwatiri kutaura nyaya yechikurura majazi National Development Strategy 1. Tiri kuwirirana, tiri kubvumirana, zvishuwo zvenyu munomiririra nzvimbo yenyu, zvichemo zvenyu, zvichemo zvinoitwa pachirongwa chino ndezvechokwadi. Kana mavimbiswa nekuti takutsvagai kuti tigone kukurukura. Ndinoda kutora mibvunzo, nyanzvi dzedu dziri pano vatomirira vane chidakadaka. Taura yenyu, taurai. Anyabonga. Itibayelele nini kweyo. Mina ndombuzo kancane. Ukuthi sile clinic eMakepesi laphana. Iklinika lena ungafika khona pha. La nxa ugula umkhuhlane bani ngaba iasthma beBP anikwa iparasite. Uhulumende ukuthi khona hamba ethenga ama parasite lawo kuma pharmacy ayatholakala. Uhulumende kakwanisi ukusupply ama philisi angaba ngawe BP or asthma kuMakepesi clinic. Omunye umbuzo wami owesibili ngokuthi isikolo sethu silesikolo esikhona angazi esikolo lapha kuloswazi olukhona kuthiwa esibhadala ama-US i-RTG imali leyo thakwa namabhondi kabayivumi angikwazi ukuthi singalungiselwa njani. Ndizvozvo kana tabata mubvunzo wavo zvakanaka, mubvunzo wakabatana. Mukwasha ari kutaura kuti zvikoro zviriko kuno asi vari kuramba mari yamataura vatariona kuti ndiyo mari yedu. Vari kubvunza zvakare kuti kune vanhu vanorwara nyaya yemaBP, yemashuga, yeasthma iyi akuna iri kunongonzi mapiritsi aya. Yes, siyabonga ngombuzo wema-payment ema-fees. Umthetho welizwe uthi akumelanga kube lo muntu oyala imali eyethu eyelizwe. So khona lokhu okwenzakalayo akusikho emthethweni. Nxa kulama problems anjalo sile ama numbers esilawo ukuthi liyakwanisa ukuthi kufonele i-Financial Intelligence Unit bayakhangela indaba ezinjalo. Akula muntu okumele eyale imali yelizwe. Yiyo esebenzayo. Okungachiyana kuphela intengo yokuthi ngabe qathanisa i-US dollar le mali eyelizwe lethu. Kule rate i-exchange rate esetshenziswayo esebenzayo. Nxa libhadala kulile mali eyethu iZimbabwe dollar lizasebenzisa i-exchange rate, i-official exchange rate yesetshenziswayo. Akumelanga kube lo muntu oyala imali eyethu. Mashoko akanaka emhinduro ataurwa kunzi hakuna mutemo unotendedza kuti vanhu varambe mari yedu yemuno nokuti ndo yemunyika medu munomu. Asi kana kuri kunzi vari kushandisa, handiti munoziva kuti kune mamwe mareti ekumugwagwa anoitwa nana Joramuko haatendedzwi iwayo. Asi kana muri kushandisa official rate ndo inotendedzwa. Asi hakuna munhu anonzi varamba mari yedu yemuno. Handize yemapiritsi manga musina kuibata. Amai. Okay, ngiyabonga Mai Chisamba. Ngizasabela umzali obuze ngendaba yokuthi emaklinika ngapha akula mithi. Omunye umsebenzi esiwenza lapha sizaba luxolo ngoba asibuyanga lama officials avela kubanga elibona ngempilakahle yabantu. Kodwa njengohulumende sikhangelane lo NDS1 kulohlelo olubamba ilizwe lonke kuhlanganisela lapha esikhona eMidlands lokwakha amakliniki lezibhedlela ezikwana 120 lokuzilungisisa. Nyingazi singaqeda ukukhuluma ukuthi lapha eGwelu ngapha eLower Gwelu akula makliniki yini akhiwayo ukuthi esize abantu. Amaphilisi njengoba sikhulumile ukuthi lapha esivela khona njengelizwe bekunzima nxa zonke ilizwe belingakwanisi ukuthi kufinyelele, kodwa imizamo ikhona ukuthi lolu daba lolungisiswe. So enye into engizayenza lapha ukuthi ngizananzelela elikukhulumileyo, sizafika sixoxisana
labe Ministry of Health and Child Care sibone ukuthi lingasizakala kanjani. Abakho lapha kodwa udubo lenu sesulwamukele ngiyabonga. Tinotenda zvikuru. Kana ndiri kunyatsovanzwa mai vari kutaura kuti pari zvino ipapa apa tanga tisina kuuya nevanoita vanobata naizvozvo, asi pamusoro pekuti nyaya yedu yeNational Development Strategy 1 inobata vanhu vese, izvozvo zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe zvigofambiswa negwara razvo. Mbuya Tuwe, totora mubvunzo wenyu. Ndatenda. Ndanzwa vachitaura nyaya yemakliniki. Tine vanhu vari kugara kungamu. Kui? Kungamu. Onko. Kuprazri miruku. Kungamu kwa Makenzi kwa Kresi. Kuti vabve ipapo vauye pa nearest clinic vari kufamba 22 kilometers. Kubva 2013 takavimbiswa kuti pachangoitwa kakliniki kekubatsira vanhu. Nanhasi hapana. Vakadzi vazhinji vari kuzvarira muroti. Hakuna transport. Saka zvavati vari kuita nezvichemo, tindirewo nechemo chekuti yakambengeri wadi 16 yakunzi wadi 19. Kubva 1983 ichitanga haina kliniki kusvika izvi. Nearest kliniki kuinda kuGweru, hakuna transport, vanofamba netsoka. Vonokurira kwanze kwaMachaya kumatende uko. Ndo pavanowana marori anotakura majecha. Vakasaenda ikoko vari kuya kuno kwamakepesi. Chabatwa chichemo chenyu, tichanzwa kuti chinofambiswa sei. Vadiwatari nevateereri, tiri kuInsukamini kwatiri kukocherwa neMinistry yeFinance inotarisa upfumi nekuvandudzika kweupenyu hwakanaka. Tiri kutora nyaya yedu yeNational Development Strategy 1 tichipindurana nemubvunzo kuvanhu. Ingotipei mubvunzo wenyu de vadare vedu vaone zvavanoda kuti vatitaurire. Kuno kuInsukamini pavillage kamusaino tine chichemo chemvura, zvibhorani hatina mvura yekumwa. Mvura yatiri kumwa yakaipa chaizvo. Tinotenda. Ndotanga nemi Mai tinarwo tichiuya tichidai zvamunoda kupeta chirongwa muchiita. Ndoda kutenda Mai Chisamba. Ndandida kungowedzera panhau yezveutano. Mukatasa mazuva apfuura yamutungamiriri weministry vakaisa gwaro ranga richirambidza vemafamasi vanoita zvokutengesa mapiritsi. Vamwe vacho vanga vakutengesa nemari, vakabva vapiwa warning kuudzwa kunzi tichatora marezinesi kana mukaramba muchitengesa nemari iyoyo, nekuda kwokuti zvakanakira utano hweruzhinji rweZimbabwe. Then ndanzwa nyaya yekliniki kuno kuti iri kure, iyo tinoitakura tichainyora. Ike zvinezvi titori munguva yekuona kuti budget redu ra2023 rakafamba zvakanaka zvakadini, pane mari dzinoda kuwedzerwa here. Saka tichaona kuti tinokwanisa kutseketudza here mukati mebudget iroro zvirongwa zvakafanana nezvizvi zvokuti tikwanise kuva nekliniki. Kana zvisina kupinda gore parinondopera tinenge takuita 2024 budget. Kana kuri kwokuti vanoita consultation, because gore negore tinoya tichinzwa kuti ndezvipi zvichemo zvenyu. Kana vasina kusvika kuno tichameka sure kuti patichatarisa gwaro chapinda chirongwa chekuti kuno kugadzirwe kliniki. Then ndaonawo ndichifamba munzira nekuda kuti patinenge tichifamba tinenge tichiona zvizvi zviri kuitika munzvimbo. Ndaona zvitutu nezvitutu zvanga zvichiiswa zvemavhu ezvicherwa zvekuno. Taonawo kuti sure pachaita budget kumbira zvikuru sei kuti uisiwo magold senders kuita kuti zvigayo zvekugaya matombo atanga tichiona munzira auye pedo, uye zvekuti zvikoro zvinoita kuti vanhu vadzidze nezvekuchera zvicherwa kuita kuti vazvichere nenzira yakanakira environment yedu kuti isakanganisika, uye zvekuti utano hwavo. Saka zvese izvozvi tichazviisa zvikuru sei tichida kuti upfumi hwekuno hukwanise kuvandudzika. Then ndiri kungokurudzirawo kuti ngatigamuchire mari yedu yomuno tisinoipa simba, tisinoida kuita kuti tikwanise kuwana simba sezvinoita vekuZambia, sezvinoita South Africa. Ngatidei mari iyo nekuda kuti yakatinakira sezvandambotaura maprojects akawanda akaitwa, mamwe achiri kuitwa. Takanangana nevision 2030. Ndatenda Mai Chisamba. Mashoko makukutu. Takungoswinya taona pana engineer Shenje. Maita Mai Chisamba. Mugwagwa wedu pane zvandandasirira zvazombobvunzwa nemubvunza nguva yapfuura. Contractor watinaye weGweru lowaGweru asati apedza basa rafanira kunge achiita. Saka ane dzimwe 4 kilometers dzaachafana kunge achipedzisa mugore rino iri dzinozopinza chidimbu chemugwagwa chakaipisisa kubva panapa. Saka chidimbu ichocho chichaitwa kozongosara yatinoti narometi karodhi kadiki kanozenge kakunosvika kuGweru. Asi ndichingotsimbidzira kuti mugwagwa wedu iwoyo
mugore rinouya tinofanira kunge tisataure nezvenyaya yemugwagwa wegweru rinova gweru. Zvakare Mai Chisamba, regai ndizivise vateereri kuti mugwagwa wedu handiwo mugwagwa wega uri kunoku. Kana paine imwe budiriro yamungade kuti hurumende inge ichikuitirai, zvitaurei kuburikidza neutungamiri hwekuno hworamba huchikwidza nhaurwa yacho kusvikira kuna Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, zvinosvika kuma ministries edu, tinge tichifamba tese padevelopment yenyika yedu. Tinokutendai. Baba taruona. Isu sebhanga guru renyika tinokurudzira kuti vanhu ngatirambe tichishandisa mabhanga kuti tiwane zvinotibatsira. Zvatinenge tisingazivi ngatibvunzei, vemabhengi vanokuzivisai zvakawanda zvinokubatsirai. Musaita zvekunzwa zvinhu nemumakuhwa kuti kwanzi kurunzi chakati musina kucherechedza kana kunzwa kune vemabhengi, ndovanoziva zvinofanira kuitwa. Ndichitsigira nyaya taurwa naMai Tinaro, ngatitsigirei mari yedu tiipe simba. Ndofunga pari zvino makanzwa kuti ranga rambodonha iko zvino rakuwana uremu huya nemitengo muzvitoro tiri kunzwa kuti zvimwe zviri kutodzika. Asi kana muchinge maona futi kuti pane unhubu huri kuitika pamune muchiita mabhizinesi enyu kana kuti mabasa enyu nevanotenga kana kutengesa, makasununguka kumhangara kubhanga renyika, tine department rambotaurwa naMoyo rinonzi reFinancial Intelligence Unit. Kana muchinzwa kuti zvamabatwa nazvo hazvisi kufambiri zvakanaka, makasununguka kuridza runhare mobatsirwa ikoko. Musaita zvekuti mari yenyu murasikirwe neupfumi hwenyu nezvinhu zvamunenge musina ruzivo nazvo, asi dzimwe nguva mukabvunza musati mapinda mazviri zvinokubatsirai. Tatenda. Mashoko makukutu emhinduro. Takuda kungoswinya chete tasarwa netumukana tushomanana. Handizivi kuti pane ane taura yenyu. Nyaya ndinayo inini mubvunzo kuti ko ivo vaya vanonzi vana sipateleni vane zere nemari inobvepi, vanoiwanepi mari isingawanikwi kuvanhu? Uyezve ndine chichemo kuchikoro chekunhlangano primary, maticha ari kugwehla kure, mvura hakuna mvura, pari kudiwa chibhorani pachikoro kuti matichas awane mvura. Ndizvozvo maita basa mataura zvakanaka, asi kana yanyorwa kuti kuInsukamini kunoda mvura, ndofunga vanozvitarira zvese. Ava vamuri kutaura vane mari yavavo, isa hatitomboziva kana kuti vanoiwana kupi. Handizivi kuti pane angatibatsire here, nokuti kana mari yemunhu kuti tichizomubvunza hatirohwe here, hatitomboiziva. Asi kana paine anoziva, nokuti mari dzakadaro dzeukopo-kopo dzakawanda, dzimwe hadziwanike nenzira kwayo. Saka ndosaka muchiona vanhu vasingazivi. Imwe mari ndeyeminana. Komumwe maita henyu Mai Chisamba, ini ndine chemo hangu panyau yekuchikoro chaiyo. Tine vana vedu vaya vanenge vari madisabled. Unoona mwana uchimuendesa kuchikoro chekure chekutauni, dzimweni dzenguva tosvika pakunonoka kunodzosera mwana kuchikoro nekuda kwokuti zvikwanisiro zvinenge zvisipo. Tatikumbiro ipapo government itibatsiro pavana vedu vane hearing impairment. Ndatenda hangu. Handizivi kuti pane anogona kungouti dimbura. Oho, mai tibatsireyo kusocial welfare. Vari kutaura kuti vane dambudziko nevana vasinganyatsonzwa zvakanaka, vana vane mitezo isina kunyatsoringana, kuti vangabatsirike seiwo. Aiwa, ndinotenda Mai Chisamba. Nyaya yezvikoro inofola under Ministry of Education, ndo vanoona nezvekuwakwa kwezvikoro, kuti handiti muda kuti munzvimbo muno munge mune chikoro chinoona nezvevana vanenge vane madisabilities iwayo. Isusu tinongobatsira chete kana muri kuti mwana wenyu ashaya school fees, ada kubatsirwa nenyaya school fees, tinobatsira. And then isu zvikoro zvatinazvo sehurumende zviripo zvacho, kana muchida kuti mwana wenyu aende anodzidza ikoko, isu social welfare kana mutadza kubhadhara ma-school fees, ndo patinopinda ipapo. Asi pari pekuvakwa kwezvikoro munharaunda ine zvinomirirwa neve kuMinistry of Education. Ndatenda hangu. Mashoko akanaka naini. Ndinofunga kuti manyatsoona kuti vanhu vese vanodavidza mubvunzo unofambirana nebasa ravo. Ndosaka muchiona pasina makuhwa kana takatarisa nyaya yedu iyi. Handiti vabva vataura kuti aiwa isusu hatisi vedzidzo, isu tinopinda pakati. Vanobva vataura kuti isi tiri vefinance, tinopinda pakati. Vanenge vachiita zvemugwagwa vanobva vataura kuti isi tinopinda pakati. Kuti vanhu ngavataure zvavanoziva kuti nyaya dzirege kudini kurashika. Asi kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMai Chisamba Show.
chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekutenda maministry officials edu atatenderera nawo. Ranga riri basa guru. Tinokutendai chaizvo. Regai titende mhuri yese yeInsukamini, masiya mabasa enyu. Ndinoziva kuti manga muri vanhu vane mabasa. Tinokutendai nekuya kuzomiririra nzvimbo yenyu. Kekupedzisira regai nditende zvakare Mai Mandeya nerubatsiro rwakadai. Ndinovimba kuti vamwe vese vanoda kuzobatsirwa, mumwe nemumwe wenyu anogona kubatsira. Regai nditende ministry yedu yefinance yatipa ichochi chirongwa chekuti tigone kukurukura tichitaudzana. Regai nditende vadari vedu vatyaira chirongwa zvine ungwaru. Maitinaro Baba Shenje, Engineer Shenje, vataroona. Tinokutendai vanangu. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.